Zimbabwe muri Zimbabwe ati kukanganwe muchirongwa Zim HD apo patinoya tichikupai news dzinenge dzichipisa. Gore rakapera waiva musi wa 1 April 2023 vaniki mangwana vakauya vachinyora padandemutande ravo vakanyora vakati under the presidential goats pass on scheme 635,000 goats were distributed nationwide. The scheme seeks to ensure food security and empower communities across the country. Inyaya yakanyorwa uri musi wa 1 April. So 1 April kazhinji tinenge tichiziva kuti Fool's Day. So atichaziva kuti 87 million iri kutaurwa nezvayo kuti yakafamba sei kana kuti vakanyepa here kuti 87 million yakadyiwa, asi ruzhinji ruri kutaura kuti 87 million yakadyiwa. Zviri kunzi scheme iyi yange iri bogus, kwaida kungotora mari chete, hakuna kwakapiwa mbudzi nehurumende iripo iri kutungamirirwa nawa Emerson. So mune Zimbabwe tinokupai imwe news nguva inotevera, asi nyaya iripo ndeyekuti scheme yakataurwa yange iri bogus. Thank you for watching this video. Until next time.